Ava vati
hamusi kuzviona here kuti hamuna kutichatisa panapa apa paita vatete vaya vandaitaura kuti vari kumanyamai vari kumaputu vabva vamira pane umwe wavo kuti pano isina vagatenge takakwana vakuwasha vavamungoshi saka mhuri yekwamungoshi iri pano chidimu ichi chamunoona kugweru kune chimwe chikamu chiriko izvozvi kumusha kuchivhu hamuchazvionera vanenge vakwanisa kuzosvikira pano vandasiya ari pano ruziya anga agara ambozvisimukira ari ega vese vakamira mukuvaonavo vese ko mainingi vasara kuko rudo wandiri kutaura uyu mwana wemunin'ina wangu ini asi kuti asvike panonzi rudo akanga asarira pachikoro asi David akati iwe hauzosariri zita rako rinoti rudo rega ndikutore ugone kuzarisa zita rako rinonzi rudo kusvika vakamusvisa pekusvika akave murayiridzi mukuru rudo wacho hamene kuti asarira kuserikusi zvino hamene kutishapedza here rudo wacho ane chimuzukuru chachowo kumusana regai tigovaonera pamberi apa tinotenda nomukana namumatipa rudo ari kuuya here rudo ari kuuya last but not least my very